panguva ino the 2017 coup yakamboitika munyika yeZimbabwe. Panguva ine zvonzi munyika yeSouth Africa mava nemasignals ari kunyatsoratidza kuti the country is on high alert over the military plot. Zvisati apinda mashoko ari kubuda panguva ine kunyatsokuonekwa kunzi aiwa the tension is embroiled munyika yeSouth Africa, and panguva ino military coup panguva ino pangosara padiki diki kuti iitike. Don't be subscribe or like button on the bell. Continue on the news by Zimbabwe. Vanobuda kuchiposta aiwa naonyora chiti South Africa on high alert over a military coup plot. The South African government is on high alert after intelligence confirmed a potential military coup plot. Minister in the presidency, Umbudzo Nshavheni, reviewed the information in parliament, stating that the security cluster is actively monitoring the situation and implementing preventive measures. The government assures the public that security is not at risk and urges citizens to remain calm and report any suspicious activity. Ndio mashoko ari kubuda panguva ino zvototi kunyangwe nehurumende yeSouth Africa iri kunyatso kutozviziva nekutozvifila kuti zvinhu hazvisina kumira zvakanaka. Panguva ino aiwa yanyatso kupa the room kuti vanhu vakwanise kuripota any suspicious activity. Panguva ino zvanyatso kuratidza kuti aiwa the security status yenyika yeSouth Africa aiwa it is now threatened. Panguva ino panyatso kuonekwa kuti aiwa they are ready to change our any activity ingada kudestabilize their country. Mashoko ari kubuda panguva ino yanyatso kuonekwa kunzi aiwa dzinogona kungorira muSouth Africa. Imbotodzai mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pindai comment section medu mafunguro enyu, musakana subscribe or like, pamwe chete turn on the bell icon.